nemanyararire akaita leader wedu, atorerwa akadzingirwa vanhu vakavhoterwa nevanhu vakabudiswa mupariamendi akanyarara. Nyaya iri kuda kuitika ye-one party state unozoigona here? Kuriendi, ndiri kunzwa conversation yawakaita nababa Chino Gurei. Chinhu chinotinetsei vanhu veZimbabwe, tinogara takara kuvhima nomunyu muhomwe, kugara tarazura mirandu yenyama yemhuka yatisina kubata, yatisati tabata. Already tombotiko zvino izvi varume vakati vanogara vari pachivhitivhiti chako iwe nemuzvivhitivhiti mese umu, already havachatodi kunzwa mumwe munhu anotaura kana anouya nemafacts, chero mafacts iwayo ari right, havachadi kumunzwa munhu iyeye. Unobva watonzi iwe Kuriendi haakona kungounza zvivanhu zvisina nebasa. Already vatozvipa zvinzvimbo, vatozvipa zvigaro zvokuti havatodi kubatana nevamwe nenyaya yokuti panozonzi nokuti waivapo saka ngaabate chaangabata. Ofisi nyaya yatinayo panapa haisi nyaya yokupanana zvigaro, haisi nyaya yokuzikamwa, ndiyo nyaya iri kupopotera vanhu pamusana pavachamisa. Inini I don't hate anyone, even vamunangarwa ndivavengi, but ndongotaura zvinenge zvichiitika. Handina wandinovenga, handina wandinopa, but tinoda kungotaura chokwadi chiri sezvachiri. Vanhu havasi kupopotera nyaya yokuti vachamisa, uyai mubatane nevanhu vamusingadi kubatana navo. This issue iri kuda kuitwa yana Monu Mutapa, vana 2030, zvese izvi zviri kuda kuitwa zvese izvi, it's now a national disaster. Haisisinei nokuti iwe uri webato ripi kana kuti unobva kupi. Yanyaya yokuti watongosangana naye ari kuimba same song neyauri kuimba iyoyo, uyai tiimbe tidzane tiri pamwe chete. Nokuti kana ngadambobvunza vaChino Gurei kuti vaChino Gurei, muri kuona here imiso kuti nemanyararire akaita leader wedu, atorerwa akadzingirwa vanhu vakavhoterwa nevanhu vakabudiswa mupariamendi akanyarara, nyaya iri kuda kuitika ye-one party state unozoigona here? Ndo nyaya iri kunzi nevanhu, uyai panapa timbobatana tirambidze, so that tinozoramba tiine opposition, todzoka toita zvokuronga mapato zvokuona kuti ndiani anomutevera, ndiani asingazotengesi, ndiani asingazoiti chipi. Tamborambidza nyaya inorambidza kuti vamwe vanhu vapikise zvinenge zvichiitwa. I think you are lost somewhere varume. Haisi nyaya yedu ndeyekuti uyai timbobatana tiite chinhu chimwe chete, tibude tiri vanhu vanobuda, right? Akanyarara munyarariro wakaita Chamisa iwo uya, unozoigona, unozotangira papi, unopikisa achiindepi? Because kune zvisingatenderwi unopikisa. Ndo nyaya yatiri kuda kungorambidza chete, nyaya yekuti nyika ito one party state, uyai tibatane pamwe chete sevana veZimbabwe, kwete semapato eZimbabwe, sevana veZimbabwe, tibatane pamwe chete, tidzinge mweya wapinda mukati uyu unoda kukanganisa vanhu, kuti pasazosaikwa unonzi hakutenderwi kuita opposition party munomu. Nyika yeumambo waMonu Mutapa, chakazodini zvikazodini, 2030 zvakazodini zvikazodini. Kana akanyarara vanhu vakarikolewa mumawe, unozoisumudza nyaya iyoyi, unenge achiisumudza achiti ndiye ani. Munenge tiri kurasana apa, pari kurasikana apa. Nyaya yedu ndeyekuti pakanzi vanhu, let us go, maleaders edu tinomunyama wokuti havana vanhu pamoyo
vana ivo pamwoyo semi papapo iko zvinezvi mukatonzwa nchitaura so munobva matotanga kutoti ndianiko iwe wakaisa papapo iwe kulendi unongogashira vanhu vese vese. You see already matova nemweya wokuva nemi pamwoyo chete, imi mega pamwoyo ndo mweya watinoti ngatiubvisei wapinda kuZANU-PF, wapinda kuna vamunangarwa nevamwe wavo, kuti vanoda kuti ivo ndongoti chete ivo vazogara pachigaro nhasi, vakutoda kuti hakuchina mumwe munhu anozofanazve kugara kunze kwefamily yangu. That's the bullshit yatiri kuramba, yatiri kuti uyai tibatane tiibvise, kwete zvokutanga kutaura zvokuti chichi zvimapato zvamunoda kutaura zvezvimapato zvisiko futi zvimapato zvacho. Ati takaita munyama wokuti chiri kutonga chiri very poor, very nonsense. Ma opposition party edu achona anganzi anga opposition, they are too bagadi, hapana kana nezviripo zvese. Hakuna opposition party yakaita se opposition party yavachamisa yokuti havapikisi. Opposition party inopikisa, hamusi kuona zvinoita vana Malema muno matiri muno muSouth Africa. Vana Malema vanopikisa vachisungwa vachidini, zvaiita vatsvangirai, kwete zvamuri kutitaurira zvenyu zvamuri kutaura zvokuramba muchiti vachamisa. We are just unlucky kuti hatina opposition party. Kana dei zvaiita, imi vachinogurei mutsai yenyu party, kana kuti ini ndimutse party. Izvi zviri kuitwa izvi ndio inonzi svina inoitwa navachamisa. Hatidi zvokuswera chirova imbwa takaviga mupini, haana chaanotiitira. Taifana kupinda mustreet paakarekoleriwa ma-MPs edu atakavhotera, tingadai takapinda mustreet kana deno iye akalidha vanhu to the right way. But wakaramba akanyarara akagara. Makambomubvunza here imi vachinogure kuti zvawakaramba wakanyarara uchigara, are you happy nezvakaitika? Why didn't you tell people? Waifana kuchiuya achikambena muvanhu achivaudza vanhu, tarisai muone makavhotera vanhu but vakarikolewa vakadzingwa. Saka hamusina unokumirira muparliament. So far hatina munhu anotimirira muparliament. Muparliament kana vakangoda kupasisa chavapasisa vanotochipasisa because hatina munhu anotimirira vatakatasarudzwa kuti vanotimirira vese vakarikolewa vakabuda. Have you ever ask him kuti saka uri kufara nazvo here? Why imi muchida kuramba muchingofuridzira zvinhu zvisingafuridziriki? Hazvifuridziriki izvi zvakaita. Wakagara vageza vachiti uyai tipinde mustreet, taizosara tochitanga kuronga maparties edu tichiarongedza nenzira yakanaka. Uyu ndiani akafita kuinda apa, asi tabvisa zvinoita kuti vanhu vasatambura, vasaramba vachitambura. Muri kuramba muchiita sokuti vanhu vanoramba vachifarira zvinhu zvakadaro sei, zvokuti munhu haana kana chaanotaura, haana kana chaanotaura, zvese zvinongokanganiswa. Iye akangonyarara. You think nyika ine inotongwa nokuvhura bhaibheri, uchivhurira munangarwa bhaibheri? Do you think that will ever happen? Hazviko izvi zvamuri kutaura izvi, hazviko zvamunoda kutiudza zvokuti vanhu vakazodai vakazonzi wadai pakanga padai vachiwenga vakanga vasipo here. Hazvina kana nebasa rese. Vati uyai tibvise nyoka yapinda mumbai. Ndo zvavari kutaura. Zvavari kutaura zvacho zvakashata here izvozvo zvokuti uyai tirambidze 2030, uyai tirambidze munomotapa. Hazvina kushata. Saka vangofanana navo ivo vachamisa neZANU-PF yacho, because whatever chataurwa neopposition party chero chakanaka sei, ZANU-PF because ine madushura ega ega inongoti chakashata, because havazivi kuti munhu womunyika munoumbawo zvenyika, but at the same time vanozoya voti nyika inovakwa nevene vayo. Vapi futi vamunoti chero chavataura chakanaka munochioposa? Bvai apa imi vachinogurei.